sei social media yakakosha unofunge nenyaya yesocial media ngatipindei mazviri. Social media yakanaka. Ukati ndafunga kuda kuendesa basa rangu pamhepo apa vanhu vazive kuti ndinoita nezveini, ukango zvinhu zviposta kana munhu ari kugokwe kana kubhindura anogona kuchera nhare kuti toda kuitira basa rangu. Ndokwanisa kusvitsa music yangu chero kuAmerica uko inosvika and maybe ndinetsingatombozvizive. Aiwa iko kuti tiri kubatana nevanhu vakasiyana siyana kwese kwekuti taimbozviziva here kuti ndichaonana nemunhu wandakadzidzisa naye grade 1. Zuva ranhasi hatitomokwanisa kusangana nekuti upenyu hwedu huri very complex. Saka social media inobatsira in one way to unite us. Tiripo pamaTiktok Facebook ipapo, paYouTube tinenge tiripo tikarilisa music yedu toisa ipapo. Social media yakauya kuti itibatsire kuti tipunduse mabasa edu nokuti zvinhu zvakuita mumasaisai sokutaura muri kutaura uko. Nyika it's a global world. Hatisazoti isusu tiri muZimbabwe saka tinogara takazvivharira. Zvakakosha kuonawo kuti kunzewo kuchiitika vamwe vari kuzviitawo sei. Asi totora zvinotibatsira isu senyika sevanhu. Hanzi nyika yose yakunge dunhu rimwe chete iri kubatsirawo zvakawanda. noti zvatakagara panapa vari America, vari England, vari kupi zvanga zvisingaitike kare. Saka vadikani, shoko riri pano nderekuti ngatishandisei social media zvinokodzera.